name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musha Musha Zirkupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Right, nyaya ndiyoyo, nyaya yatapihwa Nyamanhindi ichiri kungofamba ichiri kutenderera until tawana the truth, and the truth is in this video. So tisingakanganwa kutenda vanosubscribe nekushare nekusupporta channel yedu each and every time. So nyaya yakamira zvakadai. So mukomana anonzi Tadiwa Nyamanhindi ari kunzi akasangana nemumwe munhuwo anonzi Peter Gumbo. Peter Gumbo uyu akamuwana from information zvaakataura Peter Gumbo anoti mwana anga ari mwana wake Tadiwa Nyamanhindi, but the truth is now no, it's not, he was not his son. Vanhu vanga katoenda kunoromba vese and zvavaida kuvanza kuvanhu vaishanda naPeter Gumbo achiti mwana wangu, achiti anotonzi Tadiwa Gumbo, but iye ainonzi Tadiwa Nyamanhindi. Saka uyu mufesi haana baba, ndo chokwadi chaicho chaicho.